So that's why I'm not jumping on the wagon. Ndichitaura tumwe tukunyaya tusina basa ine basa ndeya Elvis chete. Dzimwe dzese it's none of my business. Hazvindipe kudya pa table, It doesn't give me food on the table. Kuti ndizotaura ngana akadai ngana ndezvekumusha kwavo. Let them do what they do. Who cares? Hamwe vaakuzochekeresa, I will come with the speaker, because panika kucheka. Kurubvira. So don't worry, can totally speaker. Because pakachekereswa, how can, pa vanongochekeresa like that, there's a story, munhu aizviupenyu hwake hwakanaka pakachekereswa munhu nezuro pakachekereswa munhu nyaya dzatichada kukurukura idzodzo kuti why what happened what happened life munhu aizi hukuka ngonzi pangofiwa tongoti rest in peace no we must investigate what happened pakachekereswa munhu it's not clear but I'll do that when I have a speaker, you know me. I'm a just queen. Andinanje mhata dzevanhu. Andinanje mhata. Me. Your queen. Homwe but pane mungona handisina kachimusha. Tam big city ka so you need to also panofanira kungopfeka upachi capital city mustockholm kamuno mustockholm saka unongofanira kungopfeka upachi capital hatichaite zvemazambia zvema darling mune ma big fishes they're big fishes so you need to dress up zvekuya palaiva ndakatisungira zambia ndezvekumusha kwandaigarako ndaigara kumamisha ka kugwanda kwekwe manje unenge ari kugwanda ka kuskobela kumuskombera kumuti usina zita kumuchokororo kumushakalala kure pate zvino tamarare we work also on the stomach ndisikuda kuzvistressa hangu zvipa stress zviyazvi but I just want to maybe ngochatsvaga matummy creamers I don't want to zvipa stress but ndine nyaya dzanda kwanyachizokugadzirisa dzakawandisa it's too much. We lost someone yesterday. Hamuna angango pidi gukene chikopo kopo ungo nzafa. What happened? Then we just say, rest in peace. Oh, what? No peace there. It's life. Aizu ukui ya ngonzi ya chekwa. It's life. We need to investigate. But don't worry. I'll get the speaker. Then we get it. But,